Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda muma-confessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi Elonashi, please post for me as ID. Ndiri mukomana ane 24 years. Nyaya yangu yakadai. Ndichiri kuendawo kuchikoro, ndinodzidzawo pa UZ. Mumwe musi ndakati ndaenda out, ndakabva ndasangana neumwe mukadzi ndikabva ndamuda, even though mukadzi uyu aiva ari mukuru kwandiri ne about 11 years, but iye ane body diki zvekuti kana mukationa tiri tose munokwanisa kutoti we are the same age. So takataurirana tikabva tachinjana mafone numbers. From there on takabva tatanga kutaura tose kusvika tazodanana. Now my mom vakaenda out kunohodha, then ndakabva ndafonera baby wangu kuti auye padeni pedu. Akauya akarara kumba, but ainge asina kundiudza kuti she was still married and murume wake anoshanda basa rekudriver matruck. Iye akangoninyepera akati ari paseparation nemurume wake and she needs someone who can keep her busy because aiti ane depression isingaiti. But chakandinetsa ndechekuti manheru atakarara, the husband kept on calling and achisa messages akawanda ku WhatsApp. Saka baby zvaaita aipretenda sekunge ari kuenda kutoilet over anodaira ari kutoilet ikoko, but inini skiri racho ndakaribata ndikabva ndangonyarara zvangu sezvo munhu uyu ndaingozviziva kuti ainge auya hake kusleep over. Ndakangoti munhu ane magemu ake, but ndakamborwadziwa kusvika ndazomubvunza kuti ko ari kuramba achingokufonera ndiani. So iye akabva angoti murume uyu anenge achida kuziva kuti mwana wake ari sei. Okay fine, takazotanga kuita bonde redu and we really enjoyed the whole night. Mangwana makuseni akamuka akaenda. Iniwo ndakabva ndapinda muchira. Ndakati ndiri muchira kudaro ndainzwa kuti ndainge ndichivaviwa mukati menhengo yangu. Ndakaudza mufesi wangu kuti pane zvandiri kunzwa. Iye akabva ati zvinoitika kana ukaheva sex yakanyanyisa, maybe inhau yefriction, but time zvakabva zvaramba zvongoita worse. So ndakazoenda kwadoctor. Ndaenda kwadoctor kuya ndakabva ndapiwa prescription, ndikaenda ndikanotenga mamwe mapirisi acho kufamasi. Then after 7 days ndakanwa kosi yose ikapera, but zvinhu zvacho hazvisikana kumbochinja. Pandiri kutsvaka rubatsiro ndepekuti ndakazombosvikira umwe mudhara wechirudzi anoitawo zvekubatsira ari kumaraini kwedu. Iye akabva andiudza kuti zvandiri kunzwa achisi chirwere chepabonde, asi kungoti ndakasangana pabonde nemunhu akagadzirwa nemurume wake. Saka kuti inini ndingosvikira murume uyu ndinotya kuurawa kana kuzokuvadzwa. Naiyewo mukadzi wacho after ndamuudza kuti shamwari ndabva kwakati ndikaudzwa zvakati, iye akabva angondibloka pa WhatsApp. Inini ndinongoziva kuti munhu uyu anogara kuGlenora, but kumasaidi kwaanogara handitomborina kana idea kuti anogara kumasaidi ekupi. Communication yandaingova ndiinayo naye ndiye kuti taingotaura pa WhatsApp, namba dzake dzava kungoenda ku voicemail, handisisina kana any form of communication. Mukomanashi, please ndikumbirireiwo kubva kune vedare kuti kana paine anokwanisa kundibatsira andibatsire, asi inini handina kana any source of income. Nditoriwo mwana anodependa pana mai vake ende ndichiri kuenda kuchikoro. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadii mukomanashi, ndinokumbirawo kuti kana mava kuposta nyaya yangu, please postai makaviga chitupa changu. Inini ndakasangana nerimwe video iri vamwe amai vainge vachiitira umwe musikana anonzi Tariro miko yekuti asafa akaroorwa. Iniwo ndakapiwa miko yakafanana neiyoyo. Miko iyi ndakaipiwa naambuya vakabereka amai vangu. Vakanditi iwewe mukurarama kwako haufi wakaroorwa, uchafa usina mwana ende uchafa usina kana murume. Nyaya yangu yakadai. Ndakati ndava grade 6 amai vangu vakatanga kunetsana nababa vangu. Izvi zvakazokonzera kuti nditorwe nasekuru hanzvadzi yaamai, ndikabva ndaendeswa kumusha ndikatanga kugara nagogo. Asi gogo munhu wekuti haana kana kumbogara andifarira, even though ndaiva mwana mudiki kudaro, but vaindiudza mashoko makukutu. Vaikwanisa kungokuti ndipe mvura yekunwa
vainwa. Kana ukauya nemvura iya yekunwa, vaisanwa mvura iya, vaingoisiya yakadaro. Dzimwe nguva vaikwanisa kungotanga kudemba vachiti, nhai Mwari, ndakatadzeiko pasi pezuva. Mamwe ana mai vanokwanisa kutodyawo pfuma yevana vavo, but inini pana baba vemwana uyu handina kana senti zvaro randakambogara ndadya. Zvinhu izvi zvakakonzeresa kuti ndive munhu akamachua very fast nenhau yekuti situation yandaisangana nayo pamba apa yainge yakaoma. Parufu rwaamai vangu ndipo pega pandingangoti ndakapedzisira kufara, nekuti gogo pavakangoreceiva shoko rerufu ndakabva ndanzi nagogo enda unogeza ndikupe hembe dzekupfeka. Ndakashamisika gogo vachivhura rimwe bhegi, mainge muine hembe dzainge dzakawanda zvisingaiti, ende hembe dzose idzi dzaingova hembe dzechisikana. Saka nekukura ndakazotanga kurizina kuti hembe idzi dzandakaona dziri mubhegi dzaiva dziri hembe dzangu dzandaitumirwa naamai vangu, asi gogo vaisandipa hembe idzodzo kuti ndipfeke. Ndaiva munhu wekuti ndaingopfeka hembe dzakabvaruka chete. Amai vangu vakachemwa vakavigwa, but musi wakapararira vanhu, upenyu hwangu wakabva wangowomarara zvisingaiti, zvekuti nguva zhinji ndainge ndongoronga kuti ndingatiza sei pamusha apa. Chikoro ndakabva ndaregedza, ndaiva ndava musikana webasa chaiye. Ndaimukira kuenda kugarden, then kana ndapedza zvemagarden ndobva ndaenda kunofudza mombe. Situation iyi yakabva yakonzeresa kuti nditange kuita zvevakomana. Mukomana wandaidanana naye panguva iyoyo tainge tisati tatombosangana pabonde, ndaitova ndichiri mhandara yainge yakakwana chaizvo. Nerimwe zuva ndakati ndapedza hangu kudiridza magarden angu, ndakabva ndatora mugomo wangu kuti ndiende kuchibhorani kunoteka mvura. So mukomana uyu iye akabva andiperekedza. Tava kudzoka, mukomana uyu ndiye ainge akatonditakurira mugomo uyu wemvura. Takabva tasangana nagogo vangu, but vakabva vatanga kupopota, vakashaudha mukomana uya zvisingaiti. Inini vakabva vatanga kundituka. Takazoti tadzokera pamba, ndakarohwa nasekuru zvisingaiti. Ndakati ndichirohwa kudaro ndakabva ndawana mukana, ndikabva ndatiza mumba. But pandakatiza mumba ndakatiza ndakananga kudirection yekumakuva. Ndakabva ndasvika paguva raamai vangu ndikatanga kuchema ndiri paguva raamai vangu. Ndakazonzwa ambuya vangu vachipopota vachinditevera kumakuva ikoko. Vaitoita zvekunditema nematombo, vainge vachinditi ibva paguva remwana wangu, uri kutsvakei paguva remwana wangu. Ndipo gogo pavakazondipa mhiko iri kunditambudza kusvika muzuva ranhasi, vakandiudza mashoko ekuti iwewe haufi wakaroorwa nemwana wangu uyu ari pachuru, zveshuwa iwewe kunyange mwana haufi wakamubata mukati mekurarama kwako. Mukomanashi, zvinhu izvi ndizvo zviri kutoitika mukati mekurarama kwangu. Munhu wese wandinenge ndadanana naye anopedzisira aita umwe munyama wekuti haazotombonzwisisi kuti zviri kubva nekupi, but kana tikazongorambana zvinhu zvake zvinobva zvangosununguka. Pandakapinda muSouth Africa ndakatanga kudanana neumwe mukomana. Mukomana uyu aitongozvishandawo ende aitovawo nemotikari yake, but the day randakangomuti ndakuda, zvinhu zvake zvakabva zvangooma. Maclients ake ose akabva angonyangarika. Then iye akazofamba akabva audzwa kuti munhu wauri kudanana naye ari kukudira jambwa nemunyama. Saka iye akazosvika pakundiudza kuti shamwari, inini I cannot sacrifice my happiness for my issues ako awa. Dai wambodzokera kuZimbabwe wakwanisa kutanga wagadzirisa maissues ako, then inini newe tozocontinue from there on. Ndakamboda kuzvishingisa kuti ndigare ndiri single, ndichizviudza kuti ndichazopinda murelationship kana ndatanga ndagadzirisa nyaya dzangu. But semunhu wenyama pane dzimwe nguva dzekuti unosvikawo pakukurirwa, but kuti ndipinde murelationship yekuti inolasta zviri kuramba, ndiri munhu wekuti ndangova munhu wemasleep overs. The moment yandinoda kungopinda muserious relationship, zvinhu zvose zvinobva zvatodhakwa. Recently I met this guy. Murume uyu anoratidza kuti ari serious neni, but ndiri kutya kuti kana ndikangomuda zvinhu zvake zvose zvinobva zvangosunga. Such is my story, mukomanashi. Munamato wangu mukuru ndewekuti dai Mwari vachingondipawo mwana wekuti kana ndazochembera anokwanisawo kuzondichengeta. Kana riri dzinza rababa vangu handitozivi kuti ndinotanga kuritsvaka ndakananga kupi, nenhau yekuti baba vangu kubva zvavakasepareta naamai vangu havana kana kuda kuzombonditsvaka. Please notify me when you have posted. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elon Nashi, please post for me as Haidi. Inini ndiri mukadzi ane makore 37 ekuberekwa. I am single. My story goes like this. Ndakakura ndiine musikanzwa, ende musikanzwa wangu
wangu waiva musikanzwa wekuda vanhurume, zvekuti when I was still in grade 7 ndainge ndava kutodanana nevanhurume, ende munhu wandakatanga kudanana naye aitova murume wemunhu. Pandakazoenda kuform 1 ndipo pandakazobviswa umhandara, but ndakabviswa umhandara hwangu naticha vaindidzidzisa. When I finished high school ndakabva ndadecida kuti ndichiva professional mubasa rangu rechipfambi, but ndakatanga basa iri around form 3 ndainge ndava kutoziva kuti chii chinonzi kusevhisa maclients. So ndakazobva pamba pevabereki ndikabva ndanotsvaka imba kuma-avenues where I am living now. Ndakabva ndaenda kune imwe n'anga ende ndakaendeswa neumwe musikana wandakasangana naye kuma-avenues ikoko, but n'anga iyoyo yakandigonera. Murume woga woga anenge angonditesta zvinoti netsei kuti azosiyana neni. Kana murume wako akangoita mistake yekupinda mandiri, ndinokunzwira tsitsi nenhau yekuti mumba mako munobvira umwe moto wekuti munokwanisa kutosvika pakurambana chaipo. Ndine mushonga wandakapiwa wekuti murume woga woga anenge apinda mandiri, brain dzake dzinobva dzanamira pandiri. Kwese kwaanenge ari anenge achingofunga nezvangu. Dzimwe nguva ndinototya kuti maclients angu anokwanisa kuzotosvika pakuurayana, nekuti munhu kana akandiona ndiine imwe client anoita kudedera nehasha achitondipopotera kuti ko wadiwa ngomirira inini wani zvandinongogona kukuchengeta, but munhu wese ndinongomurangarira kuti no, takasangana pabasa ende basa iri ndiro basa randinoita. For now ndiri munhu wekuti ndakakwanisa kutosvika pakutenga stand ndikavakisa, ende motikari yandinodhiraivha imotikari yandakangopiwa ne-one of my clients. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidi. Let me play for you a voice note yandakareceiva paWhatsApp nezuro. Komana shini yangu yakamira yakadai. Ndine munhu wandafambidzana naye for 3 years. Tichifambidzana kwedu hapana pamwe pandakambova nekusvora kana nekumwevo kushungurudzika. Kunze kwegore ratanga kudanana tatomboti dana ndofunga papa ane 6 months. Ane musi wakati panguva yachaida kuchabondera nhengo yake yakaramba kumira, ndobva achidambudziko rekuti ndajaira kuita masturbation. So akabva azvimasturbata ndiripo. Zvakangonditi bache nguva iyoyo, but semunhu wandaidawo ndakangozvigamuchira. Ndobva taenderera hedu mberi nerudo rwedu. Akazondisira message aenda akati sorry papa ndazvo nezvandaita, but papa sina way nekuti ndizvinhu zvandakatojaira kuita, zvinhu zvandagara ndichiita. Ndobva ndati okay. Nyaya yakazova last Saturday iyo yapfuura. Akandichinjira ndokutora, ndobva ndati okay, kana ndachaisa unouya unditora. Ndakabva ndachaisa basa na7 ndokubva auya saizvozvo ndobva nditora, ndobva taenda kumba kwavo. Tasvika kumba kwavo akanga atodudza kuti vanhu ava propose vanogara sefamily nabrother vake nemudzimai wabrother nevana. Akatoti vanhu vase avapo, kunongori nemwana wabrother vangu nemwana wagarden boy aripo, tisu tiri 3 tiripo. Saka tichaenda unotibikira usapa. Ndobva ndati it's fine. Takaenda tese. Tasvika kumba kwavo kwakusina magetsi anga asipo nekuda kweload shedding. Takagara paveranda takamira kuti magetsi auye, magetsi aizoya na9. Akabva ati unoda something chekunwa? Ndobva ndati ndiri fine, ndoda kuzomwa something kana ndadya because ndambonwa energy drink time yandambuda. Ndobva ati it's okay. Ndobva pinda mumba. Paakabuda mumba akabuda nemaglasi 2 ewine. Ndobva andipa wine, ndobva iye atora yake. Ndobva ndati no, wadiri yako wine ini handisi kutomboda alcohol. Ndobva no, imwa tushoma, ingotesta tushoma, this wine it's very good. Takatora glasi rewine ndobva ndanwa 1 sip yewine. Ndanwa 1 sip yewine ndakabva ndamubvunza kuti wine iyi yakanga isina taste, yakanga ichitesta kunge ine salt sacha, ende yakanga isina kana smell yealcohol, yakanga ichingori quiet, uyezve yakanga ichipisa. Ndobva ndamubvunza kuti iwe wine iyi waitora pai? Haisi kumbotonhorera, wine inonaka ichitonhorera. Ndobva andipa mhinduro yekuti wine haisi kutonhora because yadirwa nemwana wabhodhi wake muglass time yavabuda. Apa aitaura kuti pavabuda pamba na6 achizonditora na7 kubasa. But ndakambova worried kuti waizita andipa wine yangu yadirwa muglass. Ndobva handina kumuudza kuti ndaita worried nazvo. Ndobva ati kutest yayo imwe itori wine iri right because last year muna November pane pandandisinganzwe mushe ndakaenda kuchipatara, doctor ndobva suspecta kuti ndingangobatwa nediabetes. So wine iyi iless sugar, sugar free. Ndobva ndati handakazongomwa wine, ndakazongodzokodza futi kuimwa kuti ndikati no, test wine haisiri. Ndobva ati no, haisi nyaya. Akabva asimuka ndobva apinda mumba. Apinda mumba akadzoka newaini yaya aisa maice cube maviri mukati, zvikanzi yakutonhorera zvino yagona kudi kumwika.
ndobva ndati watozvinetsa zvako ini handisi kutomboenjoya waini, handisi kuifarira uyezve handisi kutoda alcohol esuch. Ndopakabva papinda motikari yakapinda motikari yerudzi rwebenz. Ndobva ndamubvunza kuti motikari ndeyani, ndobva mwana wabhudzi vangu adzoka. Ndati it's okay. Motikari makaburuka vanhu 4, vakadzi 2 nevarume 2. Tati gare gare pakapinda imwe benzi zvakare, yakaburuka vakadzi 3 nevarume 3. Vanhu vese vaipinda papana akamboti mbuya patebhu patatagara kuti musa vese vaingonanga mumba. Ndobva tati gare chinguva benzi yekupedzisira ichipinda pakabva papinda kamwe kapolo kakaine vakadzi 2 nevarume 2. Vanhu vakapinda mumba ndobva vaita chinguva. Iye haana kumbondibvunza kuti handinambomubvunza kuti waiziti vanhu vangopinda. So time yakazobuda umwe munhu wakati anzi mwana wabhudhi vake akatomuti akatoshedza akatotaura zita rangu achiti naiwe kwauswi kumhorosa bhebhe wangu here. Ndofati sorry hameno zvandiri kutofungawo pamwe nyaya yealcohol ndeipi ndeipi. Iye ndobati saka iwe usikuedza kumufara usikumudza ndikati no uye handisi kumuziva. Ndobati akatonditira zvehasha zvezve zvokuti kunge munhu andakambomuona but ndandisina mbobva ndamuona since mulife mangu ende hasitori mwana wabhudhi vake vandoziva. Ndobva ndati no ndobva ndatotaura nemazita ndoziva ningi ndobati uyu nomuziva wakatombomwana aripo. Ndobva ndati sorry. Saka akatoti yaenda. Ndobva nditi maitiro ako vari kuita kuratidza kuti watsvinya, hazvisi zvinoitwa nemunhu ari normal. Ndobva ndati sorry inini handicharangarira but sorry kana kuti ndakambomuonangu sorry. Ndobva ndati it's okay. Takagara waine ndakangoiriga akadaro ndati handisi kuda alcohol. Tagara ndobva handiti ndokumbirawo zita rako raunoshandisa pafacebook. Ndati unoreva kuti zita rangu haurizivi here. Ndobva taiwa ndikurikumbirawo all along apa ndinambovhera ndaitawo mafriend request naye mufacebook whatever because ini Facebook handifariri kuenda pafacebook. Ndinongoti dzimwe nguva kana ndisina zvangu zvekuita ndopa ndinogona kungoenda pafacebook 2 minutes nokutsvaga pane nyaya dzinonakidza ndotodarika ndotosiyana nazvo. Paakapedza ndobva requesta zita rangu Facebook ndobva rowana. Ndobva nditi saka all along wanga uri pafacebook usingandiudzi it means uri kundifollowa pafacebook usingatauri nini. Ndobva ndati no handina kana pandakambofollowa. Ndobva tonditi handisi kuda any explanation. Chaufanira kuita ndechekuti uchimwa waini urupedze. Akabvaita hasha zvokuti ndakashaya kuti hasha dzaita kunge munhu ari kutoita movie zvasinganzwisisiki zvokuti ndakatoona kuti nzvimbo yavanogara inzvimbo iri quiet madensity kokuti hakutorina vanhu whatever but ndakatoona kuti hapana option nokuti ndatoona kuti zvinhu zvatoipa. Ndakabva ndatora glasi rewaini ndobva ndarimwa rese. Ndobva ti it's okay zvikuratidza kuti une stress. Ndobva asimuka ndobva apinda mumba ndobva abuda newaini yake ndobva auya nayo. Ndobva andibirira zvikanzi imwa waini achazi chinonzi mogere nchi akazodira yacho. Ndobva ndati no handisi kuda hangu alcohol. Ndikuziva ndakuda kutadzira nekusakuudza kuti sorry nekuti handina kungenda kuita friend request kwauri pafacebook but akabva aratidza kuti haasi kutozvinzwisisa. Akabva adzokera mumba ndobva ndogara mumba. Agara mumba akabva ndisendera message pawhatsapp. Ndinawo mameseji akandisendera. Ndobva nditi iwewe ukushandisa GB WhatsApp why unoshandisire GB WhatsApp. Handina kukwanisa kupindura meseji yacho semunhu ndabatikana nekutoka. Ndobva nditi ndodaro nekuti ndiri kuzama kukubloka foni yako WhatsApp yako isikublokeka because zvawaita zvatoratidza kuti zvinondibhowa zvokuti uri pafacebook usingandiudzi. Ndakabva ndaramba ndakangonyarara. Akagara mumba almost an hour ndokubva azodzoka panze. Ndobva nditi chisunga chindi ndauda kuda kudropa kuplace kwako handichatomboda nezvako. In fact akatanga anti ucharara mudining handisi kurara newe because ndisi kuziva kuti sei usina kundiudza kuti pafacebook. Ndobva ndati it's okay. Nguva yakazobva mumba after 1 hour akazouya akanditi chisumuka uende tipinda motikari ndinokudropa kuplace kwako handichada nezvako. Ndobva ndati it's fine. Ndobva ndasimuka. Ndakasimuka ndobva ndaingoita 2 masteps ndobva tidzoka ugare pasi. Ndakadzoka ndikagara pasi ndobva atanga kudonhedza misodzi kuchema kusvima misodzi. Ndobva kana ndakakutarisa handisi kuona munhu. You are already demon. You are a demon. You are not a human being totally. Ndobva ndamubvunza. Ndobva ndakakwanisa kumubvunza kuti why uchindidaro. Ndokubva anditi ndakutadza ndakukonewa so it's now over. It's over handichatoda nezvako zvandiri kutaura. Ndobva ndati okay it's fine. Ndakagara ndobva adzokera mumba akaita zvakare 1 hour until dzadzatora something to 12. Ndobva akazobuda mumba. Mwana wamukoma wake uya akabva amubvunza kuti what is the next stage. Ndobva uya ati ndadecide kurequesta Bolt. Ndaramba ndakagara ndozvandakangonzwa achitaura. Ndaramba ndakagara ndobva azobuda akuenda kugedhi. Ndobva akazobva kugedhi achireceiva call achienda kugedhi. Akubva kugedhi akabva uya kwandiri achibva nditi handisimuka tindi. Ndabva ndasimuka ndabuda gedhi akanditi pinda motikari. Pinda motikari miyama yabozi handisina kana choice.
pasina zvekuita. Munhu wandaka akanditakura hatina kana kuchata kambotaura kubva kwatanga tiri ikoko kunosvika tapinda mutauni. Ndinogara mutauni. Tapinda mutauni akasvika pandinogara ndobva angomisa motika ndobva ndibvunza kuti chii chiri kumboitika. Handina kukwanisa kutsanangura anything. Ndakangomuudza kuti ndini ndinogara panapa. Ndobva nditi saka muchakwira taxi kuenda here? Ndikati no, paipapa ari munhu ndidhiropa ndobva ndinotogara. Ndobva ndibvunza chii chaitika. Ndikati no, hapana, because ndandisingatonzwisisi nokuti patakasimuka akati kumunhu yawe akati bheo wangu akati kuna driver ndichazokufonera ndichikunotisa kuti zvinenge zvafamba sei, because I think in 1:30 AM unofanira kunditakura kundiendesa kune imwe nzvimbo kwaakataura. Saka zvinhu izvozvo zvakandishungurudza zvekuti kana even pandakasvika ndakaona kuti by time yekuti ndinokere pano pandogara ndogara nevarungu, so kuti ndinokere varungu vangu ndichaudza kuti ndadzoka this hour vanogona kunga ndaine mbavha, because pabusiness place patinogara. Ndakabva ndazodecide kutofamba distance inofa kilomita kuenda kunogara vamwe vanhu kumusha kwandoziva, ndobva ndakazotsvaga pekurara ndikarara. Saka nanhasi zviri kundinetsa. Then after 4 days ndingakuti nezuro ndopandakazoona kuti handizombovera ndataura naye, because iye aingondisendera mamessage achinditi why is it WhatsApp yako isingablokeki? Hausi human being, yae demon. WhatsApp yako chaiblokeki, mufoni mangu haisitoblokeki. But ndikukutraya kukubloka kwese kwese zvinhu hazvisi kuita. But ndandisingamupinduri. Nezuro ndobva ndakazoona kuti andibloka. Saka zviri kutondinetsa, handisitozvinzwisisa kuti zvinhu izvi zvichirudzii. Ndasira pekuti time yaakanditi ndaripesta paakati aripesta about waini yanga agarambodira yena ndangosiya yechitumbu. Akazondifosa zvakare zvikanzi imwa waini, kana usina kumwa waini uchaona zvandichakuita, itomwa waini iyo ndokuti zvipedze. Ndakafosewa zvakare kumwa second glass rewaini. Ndopa akazonditishi I forgive you, ndakuregerera, it's over, chiend. Ndopa takazopinda mumotikari. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna vahanzvadzi vedu ava. Vadiwa vateereri, ava ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.